Amen.
tinozarira. Haleluya. Amen wewe. Nekuti zvekudenda zvinorukwa zvichiiswa mukombero. Eh. Zvakasiwa zvakadaro zvinodudunuka. Izire kudenda rakarongeka rine utsanana. Nanhasi imba yevanhu vatema iri kuchema nhamo nenyaya yeushaya utsanana. Haleluya. Amen wewe. Haigoni kukombera zvakanaka zvainenge yavakirwa. Inoziya zvichitunuka zvichienda. Paunozosvika kunenge rabhasikitira tizirai. Paunoona kuti kondatanga ndichibvepi hona hakuna kwauri panzvimbo imwe chete. Haleluya. Haleluya. Tiri kutemwa nemudzimu unoera rine mhere pakati peimba yevanhu vatema. Mwaka nemazuva richitaura nekuteerera. Vaparidzira tichokorodza nyayakadaka yavana vachiisa pakati pake sangano. Saka ndinoti munokwazi tiva nemukati mukuru wake Gabriere uyo ndiwo semwenje unomira pakati peimba yevanhu vatema. Tinozi mwenje kutaura vakomana nevasikana. Tinozi mwenje iziva vakomana nevasikana. Kanoziva amene masoyo chavadzidza hapana. Unangogara kumasoyo watsanya mazuva kavadzidza hapana. Amen. Amen. Kutaura nyaya iri kutaurwa nemudzimu unoera. Ndakati makorokoto makuru mazuva nemazuva muchinamata. Endai henyu kwarisape mudzoke ndine nhau mbishi yandinayo. Haleruya. Amen. Haleruya. Amen. Ndo nhau yamanzwa yandaidii ichirezwa nevaparidzi. Zvakanzi vakuru venyu kana voenda kumunda vaitora mbeu nhatu votera gomba, votera gomba voisa mbeu nhatu vofutsira negumbo. Haleruya. Amen. Haleluya. Izvina rine kugumira ipapo rakati tii tinonzi muperedhisi, tii tinonzi mudare. Kana ndava kuti mudare handivereke kukura kwadzo. Haleluya. Amen. Dzimwe imhota hadzina maturo. Haleluya. Amen. Rakati tinonzi mudare munhu akavhurika njere. Haleluya. Amen. Rakataura marimwe zuro. Zvakanzi vakomana kana ndokupai basa ndinokuzivai. Kana ndikakugadza chiporofiti pandinodzika kudenga ndichida kudzidza vaporofiti pasangano. Vaporofiti vanonzwa nhau yandaburukira postori katadza kuinzwa. Haleluya. Nekuti nhau yandauya ndakatakura ndeyekudzidza vaporofiti. Kana ndikati ndauya kuzodzidza vadare vagere pakati pesangano zuva rechishanu, nhau yandinotaura kana uri mudare moto inoswera ichifura. Kana yaswera ichifura inozvichengetera mukati. Kana yazvichengetera mukati ine nguva yekuzviseva seva nekuzvigaya gaya. Kana yazvigaya gaya zvakakodzera zvinoenda pakakodzera, zvakashata zvinoraswa. Haleluya. Mazuva amuri kunamata vana baba naana amai, zvingani zvakashata zvamuri kurasa, zvingani zvakakora zviri kukupai miri neutano. Haleluya. Haleluya. Amenwe. Kudarako mudzimu unoera kwakapfuma. Hanzi panodyarwa mhodzi, pagodyarwa chibage, pakati pechibage panobukira mhodzi. Mhodzi inobuda igomonera chibage, inotandira nechibage, yatandira nechibage, panobuda maruva. Maruva iwa ndovani. Haleluya. Amenwe. Saka murimi ndiani? Murimi ndiro izwi. Izwi rinouya rinodyara basa rakanaka pakati pevanhu. Radyara basa riye pakati pevanhu. Nderipiko basa racho madzibaba? Ndopadzibaba tora pfungwa. Amen. Handiti ndo murimi ndo. Amen. Ndiro kaizwika madzibaba. Saka mhodzi ndiani? Kochibage ndiani? Dzese imbeu madzibaba. Zviyo, munga, mananga, zvese zviri kudyarwa nemurimi. Achinoburitsira gohwo rinopa kuti vanhu vagute. Vakomana nevasikana vanganiko vaporofiti vari kuva mbeu iri kutandira nechibage. Vanganiko vadare vari kuva mbeu iri kutandira nechibage. Vanganiko vari mbiri vari kuva mbeu iri kutandira nechibage. Haleluya. Amen. Nekuti pakati penyu padyarwa mhodzi,
yanzita ndire nechibage yadyarwa nemurimi anova ndiye muridziwo munda muridziwo munda ndiro izwi riri kudyara mbeu yakanaka pakati pekudzoka vane nhaka yemuteuro vane nhaka yemuteuro havambonetsa vane nhaka yemuteuro vane nhaka yemuteuro vane nhaka yemuteuro havambonetsa akada yemuteuro vane nhaka yemuteuro vane nhaka yemuteuro havambonetsa vakadanwa vanodaira vakadanwa vanodaira vakadanwa vakadanwa vanodaira vakadanwa vanodaira vakadanwa vanodaira havambonetsa naizvo nzvimbo yababa naizvo nzvimbo yababa naizvo nzvimbo yababa yakaimba hosana naizvo nzvimbo yababa Raiso ni jimbo ya baba Raiso ni jimbo ya baba Raiso ni jimbo ya baba Yakaimba hosana Vale naga ya muteu ya muteu lo Vale naga ya muteu ya muteu lo Vale naga ya muteu lo Avaboneta Vale naga ya muteu ya muteu lo Vakadanwa vanodaira vakadanwa vanodaira Raizo ni jimbo ya baba Raizo ni jimbo ya baba Raizo ni jimbo ya baba Yakaimba hosana Raizo ni jimbo ya baba Raizo ni jimbo ya baba Raizo ni jimbo ya baba Yakaimba hosana Vane nhaka yemuteuro Vane nhaka yemuteuro Vane nhaka yemuteuro Havambonetsa Vane nhaka yemuteuro Vane nhaka yemuteuro Vane nhaka yemuteuro Vakadanwa vanodaira vakadanwa vanodaira vakadanwa vanodaira vakadanwa havambonetsa vakadanwa vanodaira vanodaira vakadanwa vanodaira vanodaira vakadanwa vanodaira havambonetsa raizo nzvimbo yababa Raizo ni jimbo ya baba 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 Yakaimba hosana Amen Hallelujah Amen Hombo uzirwa kuti mwana anotaura nevanhu
Bazandiga bureni. Amen. Notungamirwa nemudzimu mera. Tauya kokero, tauya guna mata nemi muzvara nhasi. Haleluya. Amen we. Sangana yekweva tene o. Yemuzangana kweva tene o. Yemugutarapura. Muzangana ema tenevo ka Muzangana brahma Muzangana ema tenevo ka Muzangana brahma Muzangana ema tenevo ka Muzangana brahma Muzangana, ebeva tenevo, Muguta kala Brahma. Ameni. Hallelujah. Ameni we. Amunzwezi. Eka. Hallelujah. Ameni. Ndo zvauri mutambo wa baba. Ndo zvauri musha wa baba. Manzwa atsina kuimba mukomana. Kusangana kwevatsvenevoga. Mugutarake Abrahama hauna kuti marurama asi wati mukaparidzwa munorurama muri munhu haleluya saka mune mava tsvene haleluya mukaparidzwa unotendeuka saka unenge wamuka kuvakafa haleluya tiripo pamunda wababa akomana nevasikana dzimba ndiyo itine nhau yatinayo wataura guta raAbrahama wandipa kutaura nhau yemudzimu unoyo haleluya zvino mudzimu unoyo auri kubvunza uchiti Ndezipiko zvamakarima vana vagere muimba yababa zvawai. Kana motaura Abrahama muri kutaura rudzi. Kana motaura Jakobo muri kutaura rudzi. Kana motaura Isaka muri kutaura rudzi. Mukutaura tsimbi dzakasiiwa muna Abrahama dzichisiiwa muna Isaka dzichisiiwa muna Jakobo. Haleluya. Amen. Kodzenyu vanhu vatema dzakanga dzakaberekwa muna baba Johani makati here dzaenda nevachena dzatsakatika hadzichisiri dzenyu. Haleluya. Amen. Namo yangu baba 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 Amen. Hallelujah. Amen. Nosenda urikutsina
kuimba uchitaura. Na moyo wangu baba ndiye mwea wangu. Mwea wangu baba uchaende pi. Saka kuti ndiparidze vanhu vagoziya kunoenda mwea wao. Kana wachinge wafa. Asi ndiri kuvaparidza ndigere mutsika dzaka Abrahama nekuti ndose tsika dzakabarwa dzikagara mukati mevatendi. Ndiri kutaura ushe wakavakwa kubva kumabhezuva uchidzika neropa muna Apero. Uchiuya kunotaura Isaka. Uchiuya sezambara rakazowaikwa muimbe yevanhu vatema. Ari ese mucheche totaura sehwai pakati pevanhu vanenge vaunganidzwa nembiri yababa. Dzinenge dzichisana umisha wamuna mato wakambona mato. Hallelujah.